ndapo musazive kuti ndoitei chii chakandinakira saka wakupika jeri rebindura.
chakanaka chaitirwa murume. Atize atize Tamara Batson pasenza mudare. Watereri makanzu kakambuka nonzi Jerry kubva paalbum Tamara Batsono, album ine 6 tracks, track number 1 yekaanzi unogona kugariswa Jerry naamweni nemukadzi nemurume kubaza vanhu vanoitira vamwe utsinye kutopinza munhu Jerry mukati mweupenyu hazvina kunaka hazvidi kudaro mufunge zenyu mukomana isoni tiri kufamba zvakanaka naka kaka dibire itinzwe kuti pa mamotaura kuti bendi ranga riri your brother saka mumba wabereki vaiimbawo here kana kuti imimi ne brother yenyu ndi makangoita zvekuimba chete uyeze vabereki zvavakaziva kuti makuita zvekuridza waya magitare vakazvigashira sei? Yeah, it's true. Icho kwadi chakanaka. Bendi rejijidza ndira Nice and Taylor Gomba. Asi munyina wangu aitungamirira inzi Mount Darwin Motor Express rinozova ndiro rakabereka jijidza soundtrackers. Saka toenda panyaya vabereki. Vabereki vangu munhu anofarira nyaya iyi nekuti kutaura chokwadi nyaya yekuimba kwangu ini yakuita kuti nemubereki wangu apuwe respect. Pandinosvikawo chero ndiinawo kutonzwa kuti ah ndiwo baba Nice and Taylor Gomba ka ndiwo baba mukomana wewe tinodezwa mafunctions atinoenda tichino tinosangana dzimwe nguva nevatungamiri zvinodadisa mubereki wako akagara pakadaro apo achikuona iwe mwana wake uchiita zvinoyevedza saka baba vangu zvisinei nekuti vanotonamata chechi inorambidza izvozvo asi ivo kwatiri saona kubvira vadaro vanozvitambira ivo pache zvavo pahistory yavo iri nyaya yekuimba baba vangu inini vairidza iyo vanoiti penhuisiri yavairidza tozobva ipapo ndigwenyambira akaipa zvokuti akakanda magemenzuko netsvimbo yake kuchechi kwamarange ikoko anokurwera mbira yakaipa ano and ane talent revoice baba naamai vese vanhu vanga vane matalents baba vangu vaitiyo vachirova mbira vachiimba amai vangu vachirova hosho vachiimba saka isusu vana vacho takaberekwa takangodaro zvokuti kana vakasiya mbira idzodzo vakabatana ngoma chaiyo chaiyo vanozvambura kwete zvekutamba saka chipo ichocho chakangozoonekwa tiriwo chero neni wacho makandipa mbira idzo ndobata futi makandipa ngoma idzo ndogona kurova futi zvakaipa zita rechikwata chijidza sound trackers ndokumusha here kana kuti nzvimbo yamakangofarirawo mambo ishanyira mugadaiwa rega ndisimudze zita racho
Zita rekuti Jijizi Soundtrackers raka vaparefu. It was in 1987. Ndadzika kumukumbura uko kuboda uko. It was my first visit kuenda ikoko. I think ndiongo yainzi irikunetsa matsanga marinamo vaivai. Saka ndakati ndakarara. Pakabva paita chimutsindo chaiwana chainzwika panze ndakarara. Saka ndina sekuru vatange tashanyira ikoko. Sitaifunga kuti mamwe matsanga ndo auya vamaraini. Saka ndipandika vachiteerera ndipakati aiwa haachiri kurira chishiri chinonzi chijijidza ndochiri airira chiti saka from there zvachakaramba chisound icho chirungori musoro mangu. Saka zvakazoita kuti ndizofunga nyaya iyoyo uye zvine nguva yachairira wanga uri usiku. Saka ndipandikabva ndazviri later inini zvakare kunyaya yemusic. Music inoridzwa usiku. Ndipatinenge tatova busy ndozvinoita chichidza ndinogona kutotanga kufamba usiku iwo ndova rinofamba. Saka isu ndipatinofamba zvakare usiku tichiita zvatinenge tichiita. Zvogozofamba zvakare nenzvimbo iyoyo zvakazobva zvangoita coincidence nokuti pane nzvimbo ino yemasvingo inonzi chichidza. Saka nenzvimbo iyoyo ndofunga yakabva yatsigira bendi rangu zvakasimba. Zvisingaperera hazvo ipapo. Ndobva ndazofunga zvakare kuti muzva chinhu chinonzi museve. Museve uyu wedu isusu unonzi sungura. Sungura itsuro. Isisa waili wedu inoreva kuti tsuro. Saka zvichireva kuti music yedu yakabva pakutumidzwa kwemhuka. Saka ndokusaka ndakazoendera mberi ndichitumidzawo mhuka yakaita seshiri pamusic yangu. Saka makasanga makatora imimi tsuro ichichatwitswitswitswi iri hapo chichidza uri chiri hapo. If you mix those two sounds munoona kuti munoburitsa inonzi beat. Ndozvinova zvandiri kuita ini pari. Mukomana izoni rekatimbopinda pana traveling gear nekamuseve. Vagomana ivi hanzi nzvimbo dzinowanana vanhu dzakasiyana siyana. Vanhu vakawanana kwakasiyana siyana. Tsudzorai tinzwe. Manga maona vangani kwakawana nzvimbo dzakasiyana siyana kuti muzotibudisira kamba ikaka ndokatoda kuti tibva tarova. Muri Zimbabwe ndina mukomana Nelson Telagomba vanofamba nechikwata chinonzi Jijidza Soundtrackers vane maalbum awo 5 asi ndakabata matatu pari zvino. Saka tinenge tirikungonhonga apo nepapapo tichingorudunura mhanzi dzavo mumwe wevaimbi vanotorovera ngoma dzinodakadza paZimbabwe. Panyaya traveling gear mazona chekutanga haakufamba negia redzuku. Tozoti kambo kamabvunza kanonzi nzvimbo dzinowanana vanozowanana dzakasiyana siyana. Ichokwadi nzvimbo dzinowanana vanozowanana dzakasiyana siyana. Munoshama kuona vamwana.